Eh, kuda. Eh, ndepi mwangu. Zvamira sei? Aiwa ndiri right wena. All right. Apo. Ah, but ndoda kutenda manje vanhu mafanzi angu anondirangarira vachiziva upenyu hwangu hwandinotaura kuti vanotonzwisisa kuti a ah, zvinhu zvakabhenda so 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 and vanotoziva kuti zimbabwe zvinhu zvakabhenda hmm. saka vanotozviziva inini mararamiro angu andoita inini ka ndehwakumukwako baba saka ndototenda kune vanhu vanondirangarira vese ini ndinotenda inini i thank them uri kuona kutombosimudzawo nhengi rakadai so eh. aiwa ndozvitendawo ini izvi ndasika zvimwe wasika zvimwe amaiwe unozvimwa ukango hautombobva wakabvunza purazi yacho bcause purazi yaunotaurirwa yacho haiite mm. mhm. so unoziva kuti hama dzako dziri kunzewo aiwa kuda akaremerwa anofanira kumbomokoti eh, eh, iri ndiri kurimwa wani eh. mhm. Ndikutorova. Hausi kumira. Ndikutorova. Sezvakataura ah, akamusombo kamusombo kakandikuvadza baba. Kanga kuparadza. Aiwa. Musombo hakusi hausi wangu ini wanzo mwana. Sha musombo musombo bambo. Mm. Unouraya but there's no even any option ka. Ini ndachida kuti kumwa wakusi kuti hanzi luxury kana kuti. Eh. Cha ndomwa kudzisira ma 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 stress. Unoda kubvisa stress. Wawa wacho manje wandinozomwa wacho. Ah, unobvisa stress obva ukuparadza futi. Waona manje unouraya. Umakafa nezuro kumusika. Oh. Sure. Nehwayo. Eh, anogeza materere ekanzo. Ah. Amwa musombo. Asi akama akama wakadaro. Aitoumwa wakadaro. Anga udonha ndopatanga kurutsa ropa ndobvapo. Ah. Nga pakati. Ndozvazvinoita. Saka inini inini kumbirawo chikumbiro chandinacho eh. ndechekuti kuvanhu vanondirangarira imimi inini zvangu zvandochemera ndochemera kuchikafu ndachemererwawo ini chikafu oh, chikafu eh. eh kuchikafu kuti ndikawanawo chikafu inini ah, ndee ndiri covered hmm. zvimwe zvinozouyawo zvinenge zvauyawo asi kana ndine chikafu ndabuda ndadya ka eh. zvinenge zviri right chikafu chacho chemunomu chikudhura saka pane pachodo kasapota eh ishuwa iyi ameno kana pane zvimwe ah, zvinhu zvakarema titiudza kuti zvimwe zvikuitika mulife mako ka mulife zvamai manje eh? eh hapana chikunetsa chimwe chikunetsa mako eh azvipo ah, ko mulife zvinonetsa zvakawanda baba kuramba kwangu inini handisi stable inini oh. pekugara zvako ndinapo but stable chai chai yekuti ndinzi ndimurume chai chai kunzi varume mirei apa ini ndondomira pane vamwe varume ka wega unokupa hembe apa kuzvifambisa sei hauna bhutsu ke aiwa bhutsu bhutsu eh, bhutsu bhutsu handina bhutsu uri kuona bhutsu zvadzaita manje ka bhutsu ndane one pair one pair yacho ndaiwacha manje saka ndafanira kuipfeka wakawacha bhutsu one pair yacho unotofamba netsoka aiwa haina kuoma anditoda kuti kana iyo ichinge yawachwa unotombofamba netsoka ka eh, ndozvazvinoita ende tsoka dzacho handifambi ndichienda kure eh. Ndofamba ndiri mudhuze mudhuze. Ah, because hembe idzi akuda hadzichaite hembe idzi. Dzi? Hembe yadzo wakapfeka idzi. Hadzichaita Aiwa unozoona kuti hadziite. Idzi? Ah, unopinda unopinda mutauni nadzo here? Shaini ndichiri ndidzo special dzacho. Ndo special dzako here? Eh. Handini ndatochinja ndikapfeka special dzacho. Saka ndodzandoti ndo hembe dzako idzo. Eh. Ah, kuda usadare. Saka iwe ndoti sei ini? Eh? Dzuka dzakaoma. Ko dzimwe dzakando? Ani? Dzimwe dzakando? Eh, hadziripo. Oh. But idzi ndo special. Pari zvino. Alright. Ah, saka Handipedze. Right, akuda wasimbisa. Ipo. I hope zvaunoshuvira zvichaitika pamberi. Kawanda. Iripo.